Magari. Kau ini dok sabar, dok murimu sih. Dunda mari ambil rent. Baba harapu. Ayo kan dunda mari rent. Baba harapu. Mwenzi wapira, dunda mari rent. Juku shiziva kuti mwenzi wapira, sina ti baba harapu. Dunda mari rent, ya shuna basi ndo baba harapu, mwenzi shuna mwenzi wapira nditi. Hadi shuna mwenzi wapira nditi. Nasi deti ndiani, nasi deti ndiani. Ashu zoba panu na sana ona mari ambil rent. Dunda mari rent. Juku shiziva, kana baba wachinge wa uwi. Where is the money for the rent? Where is the money for the rent? Baba kana guys kuti kupera kwemwedzi wega wega munofanira kudiposa mari rent nasi deti ndiani last month makazviita you remember last month pandakaya pano last month ndakasitira kuti ndiwane mari rent ndikasenda kupa inotice kuti you guys mwedzi kana uchipera move mai samari ya mari rent mwedzi wapera ndikuda mari rent listen and should have a funny nurse and should have a wonder. Who am I to find the people? That's my team of the money here, and you go to night. Yeah, the money here, and they don't play bedroom. You go bedroom, come, Andy. Interi, Andy. Andy. We, Baba, we ain't going to be married. Ah, we. Uye ntere mari inye renti kubedroom. Uye? Kondi nazo shikiro, ntere pa. Hati mo yozo, ntere mari inye renti. Ayo, kondi nazo shikiro, baba. Ah, uye ntore, uye ntore, msa, msa, so uye fiti mchinoka. Kwa baba wani. Uye ayo, nikupe hii baba, ngati baba ala. Uye ntore mari inye renti. Uye? Kondi nazo shikiro, ena baba. Baba wani nao? Makuda zvekusvikirwa ita munda ma ndati baba havako vakafamba uyai vakafamba havako uyai mutore mari inye renti bedroom kani uyai mozosvikirwa nababa ayika muri kuda mari inye renti ndozosvikirwa ndoda kukupai uyai kubedroom uyai ndichiereka uyai ndiende kupei mari inye renti kuti nasvikirwa nababa taita sei ini ndiri kukudza kuti baba havapo vakushandira kure vakaenda kure ndiende kupei ndazosvikirwa navo vakaenda kunoshanda kure ndazosvikirwa navo vazvizonetse hapane chinongonetsa tinongoiona zvekukasika munoita zvekukasika mukangoitiwo zvekukasika mobva mangoendawo ko mari renti inotora nguva i uyai munongoita zvekukasika bedroom munotora bedroom nezvekukasika kondikazosvikirwa kondikasvikirwa navo inini hati uyai munoita semunhu mukuru musaita kunge semwana mudiki hane tinokupai mari inye renti munonokera handisi mumwedzi wapera kati mumwedzi wakapera kati uyai kusvikirwa kupiko makuita kunge mwana mudikiseku a nai kusvikirwa kwokuita seku mukuru makuita kunge mwana mudikiseku musaita kunge mwana mudikiwo muri kuda mari inye renti here vanhu ndamuswira kana maregeraka musazoya muchinoka futi musazoya muchinetsa handizi indazino kuti akupai mari renti handizi muchiri kuida mari inye renti here uye mutiore mari inye renti mbetu musazotaura futi zverenti musazotaura futi zverenti handiti hatichanichitora futi rendi hatitore futi rendi zvatichaita 2 years munenge musingabhadhari rendi 2 years
2 years apanano badala rent aiwa badala rent andibuya ungundinzwa ndichozotora rent futi eh andibadala rent asinto zvokuti chigo every day usazodza baba usazodza baba kuti chi ndo zvaitika and ini ndate chikozivana 2 years andichotora rent yapo andibadala rent Chimanye, chimanye, babongo. Chimanye, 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 chimanye.